A very good afternoon. A very good afternoon to you all. Firstly, we would want to apologize for coming late to address you at this press conference, because we had said it would commence at 2. So, but we are happy that you are here. My name is Godfrey Tsenengam. Representing myself, my children, and grandchildren. I'm doing this in my capacity as a Zimbabwean citizen. That's why I'm here. To my left is Louis Matutu, also representing himself and his children, and those to come after us. We are not representing any organization or anyone. We are speaking on behalf of ourselves and those who believe in the cause that we are pushing. So I will speak first, then I will ask my colleague here, Matutu, to then address you. Ini teacher wangu akafundira grade 2 pa break. Pataidzidza taiziva kuti teacher akafa unopiwa mumwe, so ndakangofungira kuti zvakafa wangu pa break zvakabva zvadini zvapera. Saka ndinopota ndichisanga boss zvinonditi netsei pichana. So vana baba naana mai tiri kusangana nhasi pano muimba ino. Isu tauya kwamuri sezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe nekushungurudzika nemafambiro ari kuita zvinhu pakugara kwatiri kuita, tichitarisa remangwana revana, remangwana redu nerezvizukuru zviri kuuya. Takagutsikana tikaona kuti kana tikatorega kusimuka tichimirira vasipo, vacho vachauya vachitituka, vachitibvunza kuti makaitei panguva yenyu, nekuti tiri kuona kuti zvinhu zviri kubuda mugwara asi tichingonyemwerera. Saka sekutaura kwataita, hatina boka ratiri kumirira. Mapoka ane zvaanoita akasununguka panguva yawo kuzotaura zvaanomirira uye zvaanofunga pamusoro pezvatichange tataura panapa, because hatina kunge tataura nawo kana tavakumbira mvumo. Saka takangoti no, isusu tine kodzero yekutaura zvatofunga, zvingave zvichinzi zviri wrong, zviri wrong kwaurika, kwatiriwo zviri right. Rega tidini tizvitaura, hatina problem nepfungwa dzako dziri wrong, chiregawo kuitawo problem nedzedu. Saka tinoziva hedu kuti mushure mekunge tataura pane zvakawanda zvinokwanisa kuitika, cause zvatakuita izvi zvinotsamwisa vakawanda chaizvo. Vachagumbuka and vakatogumbuka. Saka hatizivi kuti hasha dzavo dzichaguma nekudii. Saka tinongogadzirira zvese tichingoti aiwa machena zvavanenge vafunga kudini kuita. Sei tiri kutaura nyaya iyi? Nekuti tese tiri kuona kuti no, tigere muchikepe, pane munhu aboora chikepe, mvura iri kupinda. Takatarisira kuti mutyairi wechikepe abve kwaari
adzoke kuuya ozoya kunotivharira buri riri kupinza mvura yepatigere. Ini neari panext pangu hatisi kukwanisa kusimuka nekuti tiri kuti kana ndikasimuka ndinowana chigaro chana ndikagara chagarwa. Saka tiri comfortable kunyura takagara patugaro twedu because tiri kufunga kuti we have achieved so much in life that whatever positions that we hold anyway kwatinobva anokwanisa kukosha kudarika remangwana revana vedu. So we have said no, zvina kukosha kudarika nyika yedu neremangwana revana vedu nevamwe vanotera. Saka tauya pano kuti tidome mabasa eumbavha, chigororo, chikopokopo nechindingoveni chazara munyika inoi. Chine vanhu vari kuchiita vasina hanya nevamwe vanhu, vari kuzvifunga ivo pachavo kuti ivo ndivo vanofanira kurarama. Kana vararama ivo vararamira nesu, kana vaguta ivo nesuwo matumbu edu anofanira kuguta. Vari kuunganidza pfuma dzavo nenzira dziri kuuraya nyika, nenzira dziri kuuraya remangwana redu nerevanouya. Tese pano ngatitenderanei kuti patiri pano handipo pataitarisira kuti tinofanira kunge tava. Tine pataitarisira kuti nenguva yakati tichange tava padanho rakati. Asi kune vanhu vataregerera kwenguva yakareba vachiita zvavanga vachiita, wotirwa dama rekuku tonzi notoverengerwa vhesi rekunzi ukarohwa rekuruboshwe pira rekurudyi. But we have decided to say no, because tikaramba tichidaro maziso achabuda nembama, because marovero ava akuita hasisina kumira. Saka tazvipira kuti no, regai tiuye chekutanga taure kuti no, last time takaita tiri kubandiko redu rimwe ratinobva tikataura aizvo ndo zveikoko, hatida kusuda kuzvitaura kuno, zveikoko zvinodhiliwa nazvo ikoko. Nhasi hatisi kuita zvaikoko. Saka vane mibvunzo yaikoko munozobvunza kana maenda kupi ikoko. Nhasi toda kuti titaure nezvekuno. Nyaya dzandingade kutanga kutaura vamatutu vachizouya vachizoisa, ini ndongotaura skeleton wozoya kupfekedza nyama dzacho tichienda kumberi. Hazvifanire kufungwa kuti tine dambudziko nevanhu vari kuita mari dzavo. Hatina dambudziko navo. Hatina dambudziko navo kana vachidya nzou dzavo. But dambudziko ratangoita nderekuti pavari kudya dzimwe nzou dzavo idzi, vari kutinha dzimwe dziri kunotsikawo mbeva dzeruzhinji dziri kudyiwa nevakawanda. So vanhu vane pfungwa yekungoti ivo bedzi ndivo vanofanira kuti vadini vararame. Vane zviya zvakataurwa namutukudzi kubvongodza mutokuseya kwevanhu vakaguta. Anoti ichi ndechake, ichi ndechake, icho ndechake, nechiri serupu ndechake. Vari kuwanikwa pese. Vaita kubata nyika kuisa maoko avo kudai. Imo muno vatorimo vanenge vanzi endai munotinzwira, aiwa huyai munzwe munovaudza kuti nyika haisi kufara nekubata kwenyu. Nyika haisi kufara nemabasa eugororo amuri kuita. Vamwe vari kubvunza kuti no, youth makazenge mava zakirini, hamuna kumbotinzwa pano tichiti tinomirira zakiri. Handina kana idea yechipurisa, handisi mupurisa. Even prosecutor handisi. But hatikwanisi kunyarara tichiona zvinhu zvakaipa zvichiitika. Vane mabasa avo, vane avo vachazenge vomaita nenguva yavo. Hatikwanisi kuvatuma kuti itai basa. Asi pamwe pacho tiri kuita mibvunzo sezvizvaro zvemunyika kuti vachazoita mabasa avo rini, kana angave mapurisa, vangave vezaki, vangave ve-Special Anti-Corruption Unit in the Office of the President, vangave ve-NPA, vangave ve-Justice. Vari kuti nhau idzi dzichapera zvaita sei. Izvozvizvi, why tiri worried? Vanhu vatiri kutaura nezvavo akangobuditsa 1%
yemari yake kuikanda mustreet. Ambuya vangu vari pamukosa vanonzwa vanochemedzwa nemunhu akanda 1% yemari yake muHarare. Mari yetsesa anomuka akakwira. But mari vari kunoitora kupi? Kune vanhu vari kuvapa mari idzi. Nhasi kuri kusungwa vana vari mumastreets kunzi ndiwo mamani changer. Fine, it's illegal. But vanhu havasi kuona here kuti vari kusunga matemba vachisiya kusungwa. Vanhu vachinyenyeredza kudai. Mutemo wedu raakunge dande mutande rinobata tumwe tunhu tudiki diki richisiya zvinyaride nezvidhanana zvinokambaira zvichienda. This is where we have a challenge. We have vanhu vapinda mune zvezvicherwa kungave kudiamond kungave kugold. Atora migodhi yese aita yake. Kuchembere ariko, kumadzimai epakati ariko, kumhandara ariko, kumva everything. Ndezvake. So we have said, and the problem yavaita ndeyekuti even imo munomu munotova nevamwe vakatobhadharwa kupusha certain narratives dzekutaura kunzi vanatsenenga muna matutu vakepichwa neimwe nyika ndo yaakuvashandisa. Alright, isusu fine mungati tinoshandiswa nenyika iyoyo. Kuimimi iri kukushandisa iyo nyika kuti mube inonzi chii? It's not true. Vamwe vomhanya nenhau yekunzi ihondo dzemapoka emuZANU PF mafactions. Mbavha idzi dzakabvira vana vaMujuru vachiripo. Vanodhila chete nemunhu ari mupower. Vaimhanya naana Mavhaire, vari vana minister of energy. Vakamhanya neGamatox. Hatina kumbokunzwai muchitaura kuti no, faction yeGamatox iri kuprotecta vanhu. Gamatox yaenda kukaya G40, hapana asingazive kuti vaimhanya neG40. Vachitosponsor G40 against yainzi Lacoste. Nhasi wochinzi no, vakupersecutirwa imwe faction. Vakazoita mapoliticians rini. Hatsi mapoliticians ava imbavha nemakororo. They've never been politicians. And pavari kuba havasi kuba on behalf of a faction. Vari kuba because dzingori mbavha. Havagutsikane nezvavanenge vaunganidza. Saka tati regai nhasi tiuye tizvitaure. But mukutaura tinoziva kuti tine results achabuda kana consequences ezvatava kunoita pano. But we have said no, we are ready. Ingawa natongo vakairwira akatoziva kuti no, kuZimbabwe handisviki. But haana kuora mwendo kuti aisasvika. So these cartels are very, very powerful and connected. They are not just connected to a single political party as you may think. Vunzai vari kukumhiri vanokuudzai kuti kana kuno vakonzeresa. Why? Because vanenge vachiti uku variko nekuti havasi nyaya yavo chete ndeye kuda kumeka sure kuti whoever comes into power anovasiya vachiba. So the fight has got nothing to do with the party. The fight has got nothing to do with factions. For us, it's a generational fight. We are perishing while we are smiling. So this is what has motivated us to come and address you today against the powerful cartels. Pfungwa dzenyu dziri kufunga munhu wani. Kuti kana tataura nhau yecartel ndinhingi. Macartels ari kuDiamond, macartels ari mufuel industry, macartels ari kumapharmaceuticals, macartels ari kutransport sector, macartels ari even mu retail sector. Ariko. But fine, panozowanikwa hapo kunoremera chikero. So ndonyaya ndati nditange nekutaura ndichingokuchingamidzai kuti ndo nhau yatinayo pano. Saka shoko ratoda kuti titaure nderekuti mumwe nemumwe pane vanhu vari kuita zvavari kuita ngaamire nemuchinjiko wake. Usati kana wabatwa uchibata bhinyamukadzi womunhu obva wati handinoroverwa kuti ndakavanyima mombe pavaida kurima. Fesa nyaya yako yekuti wabatwa uchiita chipfambi. So nhau yekuda kuhwanda seri kwevatungamiriri vedu kana kuzama kupatsanura vatungamiriri vedu kuita sekunge
uri kupersecutirwa nauye kuti you are loyal to anyone. You are not loyal to anyone. You are loyal to yourself and your money. Who most is money. You don't even care about people's life. People are perishing in hospitals everywhere. Vanhu vakabata zvinhu, so makatezo emapharmacy, everything. So we cannot allow such a situation. So regai ndichikumbira hama yangu iri pano vanonzi vamatutu, vamwe vaishungurudzika kuti tsenenge hamuna matutu kuita chirwirangwe zvinofamba sei? Aiwa, hatingakundirwi nemakudo anoti kana achirwa akaona kwasvika mhando anombosiya hondo yemarize otanga amhanyisana nemhando. Kana tiine yedu hondo yekutorerana marize tinozobvunzana papa pekuti but iwe watora rize rangu rino mafuta wange uchizvifambisa sei? Asi tatanga tadhila ne-generational cause which is before us, because all of us are affected, including imimi vamwe mauya kunospire. Izvo zvamutori namari yebhazi yekudzokera. But you are selling your souls to the devils because of 30 pieces of silver. So over to you, Vamatutu. Wacha basa Godfrey Tsenengam ndokama wakutaura kuti wachekutanga apologize utanonoka. Pane zvasviitika ndandiri pafoni nemunhu wanga achitoda kundipa mari ndisataura zvandoda kutaura saka murambira. But anyway, ndafara kuti Godfrey Tsenengam waindicate kuti the reason why tiri pano hazvinei nepati yemunhu kana organization yemunhu, because at the end of it maproblems edu haana chekuita nemapato evanhu, ane chekuita nesu and our future. Isu tinobelieve kuti Zimbabwe comes first before anything else. Ndisati ndafunga zvimwe zvinhu ndofanirwa kuziva ndiri muZimbabwe, and my conduct inofanirwa kuindicate that Zimbabwe in myself. Ndo zvatinobelieve in. Vasi vanhu vakawanda vanoda kutaura zvisingadi kutaurwa nevamwe, but hazvirevi kuzofanira kunyaragwa. Kune variko vongoguta matumbu voga so, and you'd ask yourself, but if I'm to let these people go like this, what is it that I'm going to benefit? Iso kwatinobva takadogadzirira kuti kuti zvigaro zvapera mangwana tokota Jesu Kristu wakanaka handeimberi asi nenyaya yecorruption hatinyarari. Because at the end of it, people may be comfortable where they are because they think it's comfortable. Until unomujusa mazuva ese uya unobira nyika azobvisa mari iya yaanomupa every day, that's why you realize that you are lost, you are nowhere near anything that is comfortable. Hama dzavo ndikatasaura muno wakawanda ndoona kuti age group yedu takada kungofanana tiri mayouth. You must ask yourselves, kuno wanda mhoro sanjipinda pa ndoziva kuti wakabhadhara kuti alright tomboti wapiwa $10,000 and then what? Musa inopera anodzokera nekuti ini naTsenengam hatichazotauri zvandataura nhasi futi zvakuwanisa mari, saka uchazodzokera here unopiwa imwe kusina zvekutaura. Ask yourself those things. No believe in fair distribution of wealth in a country where citizens are equal according to our constitution. We believe that yes, there are those that are doing their business, but there are also customers to them. So those people have got equal rights in terms of our constitution. How then we have a situation whereby it is person A, Uruku Wagamatoret Nisha, Uruku Gadrama Sola, Uruku Moto Indepi, and what kind of a country is that? Isusu Paunu Wedu 7 without necessarily attaching ourselves to anyone else. We believe that our President Nangaba, deserves genuine support. Genuine support. I have to emphasize on that. But I don't believe Amawari says they will understand that the president needs genuine support. There are people who are stealing. But no wonder to say that is ending today. We want a situation whereby can I didn't have some I've got a social media
but kana ndiri mbavha chaiyo ndimire ndogara nditongwe ndinde kujere because ndiri kubira nyika zvisina mumwe munhu unopinda pakati. This is the approach that we have chosen to take. The international companies that are coming to invest in our country, tinotenda ma-efforts government kuti such people are coming, and tinoshuvira kuti dai tawana more and more FDI coming to our country nokuti zvinobatsira kustabilize economy. But our own local people must not teach vanhu vabva kunze vane intention yakanaka kuita business zvinoori mukati zvisi straightforward simply because they want money. That is wrong. And ndo zvatinoda kutaura nezvazvo. Ndichakuonesai tichiita zvedu makwikwi ekureva vanhu. Vamwe vakamboti rimwe gore tareva vakatisungisa asi takavapindura vakanyarara zvachose. Meaning pamwe zvatakavapindura chokwadi kana kuti vachawisa zvimwe, don't know. But we have prepared ourselves for this. Whatever consequences, just like what Senegal said, we don't care, we don't mind. But the message has been sent. Whatever that is going to happen after now doesn't matter because the message has been sent. There are a lot of voices out there, even beyond borders of Zimbabwe. We are listening to this, we will get this information, and they will know what we have said and the cause, the reason why we are saying this. The guy in Bota Momziva nishuviro yangu kuti ndinyatso kuhwisisa kuti chinoita kuti ave iye unosupply fuel tikaenda kukomanda agriculture ndiye wakamboda kuongororwa akadzvenga hapana paasiri, including the money that is in the streets, it is coming from him. Well, we are waiting for him to discipline that because we also do these things after doing a lot of research. How does an individual go to my banks to withdraw monies? My amounts are not 500,000 cash. To do what? At some point in time, my accounts are free, so but they were unfrozen. So it's not going to right, but let them prove us right. But as far as we are concerned, majority of our problems is coming from this person called data break. But there is the source of our problem. Our challenge is that some person would want to come in between people who have got nothing to do with his criminality or his corruption to try and pretend as if he's got someone's protection, which is not true. Let him prove the world, let him prove Zimbabweans that his corruption is continuous blessing. Unevanoshanda navo iye hangaoni kumustreet achitengesa mari but unenge ane vanavo. Vamwe takambotaura nezvavo asi nenyaya yekuti hatigoni kubatanidza zvarehwa naTsenengamu kuti hatikabatani ndizvekokoko nezvekuno. I may not need to get into that, so that don't mix the two issues. Now, looking at this person, you see a merciless man who doesn't even have a heart. If you look at what is happening in our country, the effort that is made by the government, then you have someone else taking advantage of that effort to taite mari yake iye oga. We don't have any problem with people who buy expensive cars. But when you do that, yet people know that you are the cause of their problems, the cause of their suffering and poverty, it becomes a problem. We want to clarify something. There may be political organizations who would want to ride on our fight against corruption and come up with certain narratives. There's got nothing to do with politics. It is an issue of young people protecting their future. And we are just speaking because we are somewhere at positions of privilege where we can say something and people will listen and follow it. That is the reason. We have seen on Twitter people trying to tag us and getting some posts from us and trying to create a narrative. As long as you are not fighting corruption in a genuine manner as we are doing. So this is the first person that I have spoken about. As we move it, the same person to protect you, yet you've got nothing on your own except the money that he gave you. It's a shame on young people in this country.
But anyway, some choose to do that, but we don't. There's a second person called Tafadzwa Musara. Vanoita nezveupfu. Variko kuimbota chibage, variko kuchigaya, variko kutengesa upfu hwacho. But there comes the problem. Upfu hwakazara black market more than where they are supposed to be. And even in as much as government is subsidizing price of upfu, but when people are queuing for millimeter, then you tend to wonder what exactly is taking place. Him and a clique of white people that is working with, some name, some funny commit. I think they must just stop what they're doing. Vakuru vamwe mune mamwe sectors vanenge vachidya mari dzakasviba kudai, they must not receive mari yakasviba kudai, because it creates a perception which is not right in the eyes of the Zimbabwean people, not from any one organization, but across. Even the same person that I've spoken about, I think in majority of government or private sector, avashoma vasina kutambira mari yake. Vashoma. If you were to group ourselves here, you'd be very surprised. Probably half of you might have one or the other accessed their money. But at the time that we work together to make sure that this ends. Mazvita pamashoko anga ari kubwereketwa nava matutu tine chimwe chiri kutishungurudza zvakare chemurume unonzi Billy Rottenberg ane monopoli ameno zveethanol nekublenda. Why him alone? Mandatory blending zvekuti vanhu vese vari kuzviziva kuti no zviri kuitwa izvi hazvisi supposed kuitwa, but vanhu tiri kunyarara. Why is Billy enjoying that monopoly? Muno and achidhurisira nyika kusvika pekuti mafuta edzimota anenge akudhura nekuda chete kwekuti munhu wani anofanira kuti aite mari munyika muno. Agere uko mota dzese dziri kupinda Billy anenge achimeka mari, and we ask kuti ndizvo here zvakafirwa nevana vari pachimoyo, Nyadzonya, Tembwe, Gondola, Mukushi, Ruangwa, Solwezi nemumasango, kuti vanhu vashoma vagodya on Billy yevamwe, kuti misodzi yevakawanda idiridze rugare rwevashoma. Tine issue yevana vari kusungwa aizikamwe achinzi makorokoza, vakakura munyika yavaiti when I grew up I want to be a doctor, I want to be a pilot, I want to be so and so. Vasisina means dzekurarama vazvipira kuenda pasi pevhu kunotsvaga upenyu, pekuti vamwe tese tiri pano pa ukapapinda udzoki haudi kupadzoka zvakare vachitsvaga kurarama. Kwaitawo vamwe vashoma vane usimbe vakuenda vachivabvutira zvavanenge vashanda, vachivatema-tema nemabhemba, vari kuvatorera goridhara, vari kuendesa kunaniko goridhe iri. Nhasi vana vari kusungwa 2 years 5 years vachikandwa muchikarabotso, ari kutuma or ari kutsigira vemabhemba ndiani? We are happy that the leadership has came in to deal with that problem.
but we have an issue yekuti company inonzi this company mira inditarise ndisataure zvokudhomoka pana pane iyo company iri linked again kuna kuda ndo yaenda ikatenga mugodhi wepamazuve maini unonzi Jumbo, ndo yanotenga mugodhi weFreda Rebecca, ndo yanotenga mugodhi weBindura Nickel Corporation Trojan Mine, ndo yanotenga mugodhi weShamba Mine. Nyika yese zviyatova mumaoko ako. Let me in the pharmaceuticals in the Gluta Platinum. Alright, Mirandi tarise zitare. Alright. Re the company iri kushandiswa kutora nonzi chi kutenga mines. Wherever they is going, akashika even paine mango mashareholders ari kusvika achima disciplines achitora, then achinyepa kuti no ndiri kushanda nanhengi, ndiri kudini nanhengi. Zvotoda kuti no tinzwisise kuti kana aine shuwa akava ari kushanda nawo ngaabude pachena ataure kuti ehe ndiri kushanda nangana, ngana ndiye anondidini, anondituma. Iye ngana wacho abude apindure kuti unondinyepera kana kuti unotaura chokwadi. MaZimbabwe ndatora migodhi yese ayangu, muri kuti chii? Tozviziva. There is a company inonzi Punjab yanoshandisa kupinza mota. Let's say paita scheme yehurumende yekuti pari kunzi nopada kupinzwa mota. Ari kushandisa that company inonzi Punjab. Onzi pari kudiwa mota 100. Anopinza 40 dzehurumende, opinza dzake 60. Achifurata mukomana anonzi Brighton. Izvozvizvi ndiye zvakara necompany inonzi Fossil Agro. Inoita zvecommand agriculture. Pakanzi command agriculture haichaenda kwese kuya kupinda nekuCBZ, ndokubva vaenda CBZ kwacho yayavo. Zvonzi no fio haichaendi nekupuma, unzi no ngaende nekutrek, trek yacho ndeyake. Koita imwe zvakare ine monopoly yekugadzira maroads inonzi Fossil Contracting ndeyake. Achifuranda mumwe munhu anonzi Obey. Mata anonzi Obey ani? Andisiri ndataura. Wouya kune company inonzi Sotic yaari kufuranda pakuluta platinum. Ngabude arambe. Wouya kune imwe company inonzi Langela iri kuita zvemapharmaceuticals necooking oil. Mishonga ichishaikwawo iye ndiye akabata mukoto. Wouya iye pane zvanga zviri kutaurwa namatutu kuma dealings eforex, anoshandisa mumwe mukadzi anonzi Danya eCongolese, ndiye waanofuranda. Ngabude azvirambe kuti no munondirevera nhema tochimubudisira maV11. Why we are saying this is not because we hate an individual, but imagine munhu anocontrola pipeline inopinza mafuta munyika. Apo munyika macho hamuna mafuta.
asi apa akabata, apa akabata, apa akabata. Well, imwe issue andira kuti nditaure pano pa ndeyekuti yes kuda ndiye anenge achita izvi, but mari ari kuipiwa ka from somewhere kuna ana RBZ. Why do they continue to give tenders to one person? Kwa RBZ ndio kuri kubuda nemali. This is the central bank inocontrola nekumonitor mamwe ma banks ese. Atigoni kumanya kunosunga vana vari mstreet, tisingasungi kuri kubuda mari. Yakafana issue yataurwa naamatutu yecommand agriculture. If you look at the money that they were given and my results avakabudisa pa ground hazvienderani. If you go kuma councils avo as we speak, top of nadzo dzavakapinza through Punjab under the guys yeku ita ma schemes ekupinza mota the command nechi, you'll be shocked. But it is also because they've been given mukana nevanhu vari in the positions of authority to do that. So this is where we are now also asking leadership. Could you choose kumira nakuda or kumira nevanhu? This is where we are going. Kuti momira ere nakuda moramba muchidla or mouya kudiviri nevanhu, even those in government offices. This is the challenge that we have. Kune now we are building the tower. Kune now yarunga anonzani we are nita zvegoridhe. Anonzani uskotani bin izvozvi haana kugadzikana cause is cartel. Regai ndimbozorora ndidzose manite toda kuya nyaya kuti zvino takasera taona vanhu vachingotaura nezvenyaya idzi, vamwe vanosunga sopesana naye mustreet foot. Hakuna kunzi nyaya haana soshaya kuti sei ari pasi. Tiri kuchema neJudicial Service Commission. Our judiciary system, they are on holiday. But I think if they don't want to work anymore, they must resign. I don't think kuti patanga nguva yese nema issues of corruption, in as much as effort has been made. Patipa wane conviction anopfuura 3 kana aripo ndiudzei. Pamwe hatosvikiko because dzimwe dzetori dzimwe nyaya dzine corruption. What are they doing instead of convicting vanhu vari kubira nyika vanhu vakatarisa? Are they part of it? Is there someone else who is telling them not to prosecute? Perhaps we would want to know. Because at the end of it, zvakafana nemunhu arepwa obva asangana nemunhu wavakamurepa after 2 weeks in the same locality, in the same community. How would you feel? It's just not fair, and if they don't want to work anymore, they must just resign and leave their job. Equally, in as much as we appreciate the effort that is being done nezaki, ndofunga havazoenda kuholiday of it. Because my first days vairatidza kuti vanenge vanoda kuvharira munhu usori corrupt. Wakaubhadharwa here, what happened to them? Because all of a sudden vava so technical, they now understand the law more than anyone else. They are trying to protect certain individuals.
ishuviro yedu tichasvika neko kungovazivisawo kuti ndo zvatinazvo izvi kuti tionewo vatotaura vachisunga kana vachiti havana mhosva uye vodosunga isu nekuteta accusa vanhu vasina mhosva. But for them to do that, those that were alleged kuti vane mhosva vanofanirwa kutanga vazviprova kuti havana. I bet the last drop of my blood kana munhu anenge kudata gwire yakashaya mhosva ngavaite zvavanodani. So ndikazi ndoguririrwa zvikumwe 1 kusvika zvapera, let it be. Because in as much as people may want to cover these things, but it's time that they come to open and they are dealt with. Vanoda kuti shoropo dzavo isi vaya muchingomira mutange mapedza nezvevavo, because people will think that wabhadhako, and for sure vanenge vachibhadhako. It is time as young people of this country to focus on things that are critical for our future. Tombosiya zvimwe zvinhu zvose. We have heard people saying a lot of things, but it is time that we take the right direction. If you want to have this country ichinzi inyika after 10-15 years from now, it is time not to look at the individual who is doing something that is wrong, but to look at the wrong that is being done. The character, the behavior is more critical than anything else. Kana zvaita kuti nekuda kwekuti tataura kudai, maybe ndingati kutaurisa some way, but kutaurisa kuri constructive ndikunobatsira. Imi ndima makateerera imi, and perhaps there are people who believe in what we are saying, and if you see value in what we have been saying here, if anything so happens, don't keep quiet about this issue, because there will be no more Zimbabwe in the future. We expect people to react, but we don't expect the voice of reason to be silenced. It is very critical that you understand that. Some of us are not comfortable in positions wherever you can think you are, because I don't want to be part of a mess. Neither does he, and perhaps a lot of people who can't even say any word. But if it so happens that you are in some position where we have been incapacitated or whatever, do not keep quiet about this, because my generations are children, they will judge you because of what you say today, how you behave today, and perhaps in the future. We have prepared ourselves enough. We know what is likely to happen, we know what can happen. But what we know for sure is that it is the right cause. There are reasons that we must push this agenda, because it's critical for young people of our generation. You can always take it from here. If we are to move together, let's move together. If we are to move, so be it, but let's move together to make sure that corruption in this country is put to an end. Yes, there are other issues that are bringing our economy down, but the major one is corruption. So much resources are being taken away from us by very few people, a group of people who would want to do everything for themselves, not for Zimbabwean people. So this must end, and it must end now. I said enough. Perhaps if there is anyone with questions, not about what I said last, but about anything else, that would be okay. All right, before we come to questions, I can see Blessing your hand was already up. Vamatutu vasati vapedza. Imwe nhau yatiri kuda kutenderana ndeyekuti we have to hold vanhu accountable for whatever that they are doing. Why we are saying so? Ukaenda kumapurisa vanokudza kuti vanhu tinosunga, uenda ku National Prosecuting Authority wokudza kuti atinoprosecutor, sei munhu asiri kubanza handisiri ini ndinozopa judgment, uenda kuna judge or magistrate wokuti no handisiri ini ndinounza evidence, PA oti ko evidence onzi no handisiri ndakasunga ndaifanira kunge ndakainvestigate. So vanhu vari kukandirana nyoka mhenyu
Wota hakuna mtemo unonyatsosunga. Ukabvunza like chairperson weZAC Commission. I'm also worried about the catch and release that is happening. Do chairperson weZAC. Pakabvunzwawo mutungamiri wenyika. Vakataura vakati nenu I'm worried about the catch and the release. So everyone in the chain are worried. Saka you then wonder saka are responsible for zvinhu zviri kuitika izvi. Ndiani vanhu vari kukandirana nyoka menyu. So one, as a way forward, this fight cannot be confined to the two of us or us in this room. It is a generational fight. Zimbabwe. Zvisinei in politics. So we are inviting all progressive Zimbabweans to come and join this fight. We have decided to create a platform. Yatinogara pasi totenderana tose sevana veZimbabwe vanenge vavolunteer. You are an anti-corruption task force. You are citizens. We don't report anyway. We become a watchdog. If you deal with the Senengamendi Batutu, you can't deal with millions who will be part of that movement. Because isusu tichienda vamusara vachidini vachisimudza. So we are taking this fight to its rightful owners, the citizens of Zimbabwe. So we are going to constitute in the next 2 days that platform, Ema citizens, and we need to be having isusu vasingazive mtemo, vanoziva mtemo, and everyone who is willing to be part of the movement to fight corruption. And the next thing that we are going to propose to do is to say, let's organize an anti-corruption conference where we call the NPA, VekuZAC, VekuMapurisa, VekuJustice, the Ministry, VeJustice, Veku Judiciary, VeJustice, nei, kuti vakomana uyai apa. What really is the problem? Who is the problem? And where is the problem? Tokumbira vamunangagwa kuti baba uyai mugara apa muteerere minduru dzevanhu ava nematambudziko ari kusimudzwa nevanhu. Where we are going to invite vanhu kuti uyai mugare pangave paRainbow kana paHICC tiine discipline in order yakanaka. Vatitsanangurire kuti vari kupa matenda kumunhu wani. Tell us kuti now we are second class citizens. Uyu ndiye muZimbabwean. Why are you doing this? Vamangudya, we may understand it may not be a problem. Titsanangurirei kuti mari iri kubva sei kusi mu street. You must give Zimbabweans an explanation yavanonzwisisa. So when we do that, when we are going to invite them in the next few days, we will announce it to the public. We have invited Vamatutu, we have invited Mhlanga, we have invited the Buruanga Akazenga Agro Mbaro Anzana Tapuma. Ta invite Nengi ma key stakeholders because it's an all stakeholder gathering. Vanhu vazive kuti anenga asina kuuya ndiye problem yevanhu. Decide kuti alright chikuni chine utsi chinokonzera kuti moto wose utukwe unzi no atichagona kubika nekuti huni dziri kubudisa utsi. Tadii tabvisa huni ine utsi dzisina utsi dzisare dzichidini dzichibaka to decide as citizens. Because atigone kuya pano pamangwana toshedzera futi pressure yekuti atazoona kuti no takanga tasiya nhingi ngana ndiye ari kuzodai so. We want this not to be an event but to be a process yeupenyu make sure that we attend to the day-to-day issues dziri kuitika dze corruption nemacartels, to create a toll-free number, a hotline yokuti kana even munhu akaripota kuZAC, not because we pretend ZAC, but we then know and say konyaya yakati yapakati yapapi. Because kwato kuti kuita udambidziko nevamwe like I said vari kuprotect among issues, and inenge chinzi it's an independent commission, executive musaite interfere.
So aiso as ma-citizens we have a right kubvunza kuti nyaya yakati yapapi. So the platform or the task force will then go and atina munhu anotirambidza because we have a constitutional right, freedom of assembly and association. So tinozviorganize as Zimbabweans because macartels atataura pano varume they are well organized zvakaipa ihochekoche. Saka kana isu tikatadza kuzviorganize we will perish tichismaila. So regai tichiti vaya vambenge vasimudza maoko avo mudenga mubvunze mhinduro mugopiwa. Totanga nemi mukoma Blessed. Yes, just a few weeks ago, Vice President Nyika ino vakabvuma vega vatengerwa motikari nakudata guri kutakura vana vavo vachibva kuchikoro vachitengeredzwa. Vakatengerwa rimwe futi necommand agriculture. So how do you separate this when a civil servant, the Vice President of a country, actually agrees in public in an affidavit that he is a beneficiary from someone that you are naming as corrupt? How do you separate those? Okay, ichadaiwa mukoma wangu. I want to ask on the issue of the gold. You somehow stammered on the company that is actually taking the gold that the merchant gangs are looting from those miners, the illegal miners and so forth. And from your investigations, this company, where are they taking the gold to? No, it's okay. Inodavirwa iyoyo. Amen. Yes, mataura zvekare mukati vari kufamba vachinotora magold claims vane zita ravari kushandisa kuti we are being used by so and so. Ndachikumbirawo kujekeserwa on the name of that person who's being used, the top politician that you mentioned. No, inodairwa iyoyo. Mukoma wangu. Right, kwekutanga kwespeech yenyu mataura mukati cartels have been operating for a long time and vachizviassociate with those who are in power at the moment. Now we know the person who's in power is President Emmerson Mnangagwa. Are you saying he's captured by these cartels for them to continue operating and making money out of corruption as you are alleging? Okay, unodairwa. Regai tichitora wekugumisira pachikamu chekutanga tozopfuurira mberi. Alright, mataura zvokuti ma-citizens anofanira kushanda nezaki. How do we ensure kuti zaki ma-citizens ane confidence yezaki since mati vakambotanga vachitaurisa sezvine zvanyaya? No, unodairwa. Regai panguva ino yombodavirwa iri mishanu kudaro. Blessed abvunza kuti zvinofamba sei because in an affidavit VP Chwenga vakatengerwa mota. Havana kuti vakatengerwa nakuda. Let's get facts right. Vakati motikari yakatengwa Command Agriculture. Now Command Agriculture is a project government. He was the one who has been supervising that. You know, our VPs, Vanema class minister supervised. So amongst my ministers that have been supervised by Vice President Chwenga, though Kune Command Agriculture, which is Minister of Agriculture, and surely he deserves that if it was bought for Command Agriculture. Not because everything else that was done under Command Agriculture was clean, just like what we were saying here, but if it was bought for that particular purpose, yes, it deserves the car. Can I just be clear? Sorry, can I just be clear before you go forward? You mentioned two cars. One that was bought under Command Agriculture, which was given while he was the CD. At that particular time, he was not yet Vice President. Then another one that he mentioned specifically was bought by Kudata Gray to escort his children to school. It had nothing to do with Command Agriculture. So I'm saying, how do you reconcile? Yes, this is a fact. So that you don't lose focus. Yeah, this is a fact. So I'm saying, how do you reconcile? How do you reconcile a vice president, a sitting vice president, getting a car from a businessman who we are saying is now corrupt? How do you reconcile that without pointing a finger to the vice president? Without necessarily losing focus. Because we may end up getting into certain issues that are before the courts. And people present issues the way they think they can defend themselves. I don't want to be part of that. But what I have referred to, the car, Command Agriculture, it is my view and perhaps views of many people that
that was deserving, given the fact that you supervised the cluster ministries, including the agriculture ministry, and I will end there. Then the issue of names that are being used. Vanatagwirei possible vanofamba vanenge vachiti tiri hama toza president, toza vice president, havana vasingatauri vanofunga kuti one power. But what we know for a fact is that it's not true. That's the reason why we've got the conference. Say, okay, fine. Kana vari vama muchishandisa vakwasha regai timbotaura nezvenyu tigoona kuti vachati mataurire nezvanhu vedu here. So that is a fact and it's public knowledge. Is the president captured there? Definitely not. Chero zvedu tati zvokokoko ndezveikoko run by citizens and people who are fighting for their generation. I can confidently tell you that the president, okay, should I say there is no one right now who's got the capacity to capture that man? Unless you could have said, are you saying he's the one who has captured someone else who is not? Of course, this was the stealing. Tagwirei and other people that are doing this cartel issues and stealing from our country with no capacity to capture our president. I'll end there. The issue is hard. You say that this is hard. To not go now from afar, just like the way you are looking at it. Kongana zvakambosungwa. Asungwa zviya oenda zvekukota akati kwanza anenge akupenga gare gare after 2 tikanza akuda document renasa report tetingoona what is good. So nesuwo todopesa to lose confidence as long as there are no results. But just like what Tsenengam was saying, they will say ours is just to gather evidence and submit to the courts and make sure that the person has been arrested. But the prosecution part is for the courts. That's why we are saying let's sit down together and see who is at fault. Yeah, the companies that are taking gold from the market gains, and where the gold is going. Oh yeah, there are companies that are looting gold from our country, Gay and stuff. The reason why you realize that Corporal Tsenengam took some time to try and look for the proper name. We don't want a situation whereby you say company A, it is company B. That must be verified to make sure that we're talking about the right person before we actually wrong other people who have got nothing to do with this. But it is there and you get it. So it's true that some of the market gains are being commanded by these people, and when the gold comes, they take the gold and take it somewhere. Even though I'm not mentioning names. No. There is a very big difference between a thief and a medal. The sources they buy so many companies. Then there are people who are running this market gangs, some for political mileage and well, I don't want to talk about politics here anyway, but some do that. But some, they are doing it because it's a way of gathering wealth. So there are two different people. But for us to say company A, we don't want to be unfair to others when you don't have facts yet. So we need to find out, we verify them, we not find. Thank you. Let's proceed with questions. My brother over there. Yes. Mataura mukati vatagwirei vari kuwanikwa vari zvakare mukati wefuel. Vatakamboverenga zvichinzi vakasiya vakatengesa stake yavo nana traffic gura kumainotwake. How do you continue to link in this category fuel? That's okay. My first question. Thank Second you. one, ndaveka mumataura mukati muchapfuura zvakare nekuzaki nenyaya iyi nemesheming yemaita. Muchazviita rini? Kana kuti mavatumirira tsamba here kuvatumira kuti tichadai. Uyaone tsumvunzo mangwani. All right. Tisati tadzoka kwamuri pane vari sera. ndangobvunzawo kuti ndanga ndichifunga kuti pamwe pangadaro paine mapoliticians 1 or 2 ndafunga ndovanotyisa vatingati vangazokuendesai kana kuti vangakuvhundudzei chaizvo. Asi zvisinei ndanga ndida kubvunza kuti what if kukashayikwa action inotorwa vanhu vongozvinzwa vanhu vomboiginowawo zvo. What are we going to do? What are you going to do? Okay, thank you. I think avandu vakasumudza ke kugumisa. Oneve kupedzisira vari seruko mibvunzo bvere pindo. Alright.
zviri pachena kuti vaviri muri true daiso you hold important portfolios kubato rinotungamira nyika reZANU-PF. handiti kukurura kwamaita mabhachi enyu nhasi kuti mutaure makazvimirira kuri kureva here kuti hamuchisina confidence in the party's capacity of confronting corrupt people vovaendesa kujeri? Because last time makataura vamatutu zvikaiswa kupati zvinzi pachaitwa kumbohwerengedzwa kuchaitwa kuti vawane nhasi imvura iri pasi pebridge. Tinotenda nemubvunzo wenyu wabatwa. Vakoma kuseruko wekugumisa. Stand outside the jurisdiction national prosecution by making sure that you are having other stakeholders to come through and then deal with you as far as citizens. I just wanted to ask you, in this solution that you are providing, are you going to be considering other people from other political parties as well, or it's something that's going to be done within ZANU-PF institution? As far as you are planning this, what is your plan? Are you going to be considering any other people outside ZANU-PF's jurisdiction? All right, maybe vamatutu vachizopindura mimwe mibvunzo. Ndada kuti ndipindure wezvandaguma kureva sekudoma kwamaita. Nauye kuti vanhu vari kutambudzwa munyika muno nemabasa evanhu vane umbavha, chigororo neukopokopo, haasi kusarudza munhu maringe nezvekuti anosapota bato ripi rezvematongerwo enyika. So saka platform yedu ye anti-corruption citizens task force, that platform that we are constituting, hainei nebato rezvematongerwo enyika, uye hatisi kuzombobvunza munhu kuti anobva kubato ripi rezvematongerwo enyika. Mamembership cards achanga achibvunzwa kumapato kwenyu. Uko hakupfekwi regalia, hakuitwi slogani, hakuna chinoitwako kunze kwekurwisa umbavha neukopokopo. Nekuti chimbavha ichi chiri kuwanikwa kumativi ese, kweduwo zviriko, kwenyuwo zviriko, hakuna kusiri kubiwa. Saka kana tikatadza kubatana sevana veZimbabwe, tikaramba tichiti uyu ano ndewe bato rakati, uyu ndewe bato iri, hatina chakanaka chatinenge tichizviitira. Saka it is a voluntary platform for every progressive citizen weZimbabwe. Hapana anomanikidzwa kuya kunozoshanda pamwe chete nesu ringe riri vanhu vanenge vakangozvipira kuti no nhau dzemabasa euori, ukopokopo nechigevha ngazvipere. Maita basa. Mazvita pane mubvunzo wabvunzwa kunzanzi mati makaverenga kuti Tagwire akatengesa shareholding yakasodai. Ndafara nekuti mati makaverenga makuti makaona, because I can play around paperwork zvekusvika pakuti I can sell my whole company, shareholding yes 100% in my company, and create 3 more companies and take the money and distribute them. So I think nyaya kuti makaverenga magona zvikuru, kuverenga pamwe zvamakaverenga zvakanyorwa zvisiri. Action to be taken, I'm sure Tsenenga Manyetutsanangura, kuti this is what we think, because we have to pile pressure on the authorities to act. This is the reason why we're doing this thing. Otherwise, if you don't do that, then we're not going anywhere. Mwacharamba achiti ningi unofanira kuita zvakati, ningi anofanira kuita zvakati, ningi ndiye anozoprosecute. So we rather say, aiwa garai pamoseka, because you are accountable to us as citizens. Pindurai kuti kusingasungiwana corruption ndiani. Then we take it from there. The position manzi mabhose nata kwatinobva takurura mabhachi and whether party mumboziva kuti kudii positions, these positions zvaiva zvakara zvekurega neposition which is useless when you're not serving the interests of the people, particularly people for our generation. Vanotoona maita hana kupusa kuti ava ndo vanenge vari kudya kwavari. So kuti tiradze kuti hama dzangu hakuna chatiri kudyako, tonodawo zviri pamwiri koko asi hatizi kuzouya sei. That's why we're here. But the party, in my view, kana taizodzokera ikoko, looking at that perspective, ndinofunga kuti it is more than willing to fight corruption. It just takes individuals who are confident enough to say this is wrong, this is wrong, this is wrong. It is not the only organization who is supposed to do that. There are so many organizations, in my view,
vanofanira kuti take responsibility and within their organizations vati zvakashata izvi zvakashata so that we can move together senyika iri clean. Mvunzo wekupedzisira wakupindura naTsenendawa hazvina ine part izvi because haisi part iri kubigwa but iZimbabwe. Any individual would feel that they want to be part of it to fight these people, or you watch while you become poorer and poorer. Perhaps you don't know the poverty of miracle, but you don't care who is part of this fight because at the end of it, kokana akasavawo pandinofarira zvozvodii zvinopedza corruption ene kuti ndamudzinga. And mind you, this is not for us. We are initiating something. Mutsauro wangu wedu kuti mukai muone kuti nyika iri kupera makafunira. Pamuchazotanga kuti 10-15 years there will be nothing left. This is what we are just doing. But we are saying let's organize ourselves together to fight this. We don't intend to push anyone's political agenda or to be used by anyone or anybody to try and score political scores. No. There's no room for that. This is genuine and this is what we want to achieve. Takadomira takadai, and we are clear and honest about this issue. And this is what we're going to do. I think tinotenda tanga tamboti ndo tapedza haingaperi cause inoramba ichidini ichimuka naachida ngoguma nekuti taguma pano but sekutaura kwataita the way forward tataura tichange tichikuzivisa mazuva mashoma ari kudarika maZimbabweans ari kufila kuti they have to be part of this fight no matter where you are coming from. You are free to then join the platform and the organization or whatever that we are going to create and constitute mumazuva mashoma ari kudarika tokupai numbers ezvatichange tichidini tichiita so that tiite chirwirangwe nekuti vakuru vakati imbwa mbiri hadzitoregwi nyama. Vana competitions and tariffs commission vanani vese ku the all stakeholders and sanctions conference tinovadana vanenge vasinawo kuuya tinoyambuka rukova tasvika ipapo. Mwari